Kwazwai vana vaMwari muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinoda kutenda Mwari vatipazve mwe mukana wokuti timbo yenda mukati meivhangeri ravo tichimboverenga nokuedza kunzwisisa kuti vanodei mukati meupenyu hwedu. Musoro wedu wenyawanhasi tiri kuwana mukati mebhuku ra1 Samuel chapter ya 6. 1 Samuel chapter ya 6 pavesi ya 3 ndima yokutanga. First part ya 1 Samuel chapter 3 pavesi ya 3. Musoro wedu wenyaya uchitiwo areka yesungano ya Jehovha haingadzoki yakadaro. Areka yesungano ya Jehovha haidzoki yakadaro. Ndichaenda mukati mebhuku rechishona 1 Samuel chapter 6 pavesi ya 3 ndima yokutanga ndichaverenga. Zvikanzi vakati, kana muchidzosera areka yaMwari weIsraeri musaituma isina chinhu. Ndichaverengazve bhuku yechirungu 1 Samuel chapter 6 pavesi ya 3. Zvikanzi, so they said, if you send away the ark of God of Israel, do not send it empty. By all means, do not send it empty. Areka ya Jehovha haingadzokeri yakadaro. Ngatiendei pamberi paMwari tinyengetere. Kuna Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai Mwari pamasikati ano nokutitendera kuti tive nomukana nenguva yokumboverenga ivhangeri renyu nokusheya shoko renyu. Pamasikati ano Changamire Muponesi, tinonamatira kuti muchitaura nesu nenzira yepamusoro-soro. Rurimi rwedu Changamire runononoka, morupa simba roita sorurimi rwaAroni. Changamire Muponesi, patinopererwa nemanzwi okutaura, motipa simba rokutaura sesimba ramakapa kuna Joshua. Takutendai Mwari pakati pemasikati ano. Vana venyu vagadzirira kunzwa ivhangeri renyu Mwari, chivaitiraiwo zvakanaka kumatima nenyika kwavari. Varangarireiwo Changamire Muponesi, mugotaura mukati meupenyu hwangu, mugotaura nomukati meupenyu hwavo. Muzita nemuropa ramambo Jesu vakarifira kuchinjitya kuKalvari, tonamata nokusingaperi chiti amen. Mwari ngaavongwe nokuda kwenyasha dzavo. Musoro wenyawanhasi unondipa mufaro, unondipa simba, nokuti ndakati ndichitarisa bhuku yaSamuel tichibva pakutanga kwenyaya tichizosvika pachapter 4 apo Israeri yakupinda panguva yehondo manje. 1 Samuel chapter 4 inobva pachapter 4 ichidzika yoenda pachapter ya 5, yapedza chapter ya 5 yoenda pachapter ya 6. Ndo machapter achange titarisa pazuva ranhasi. Musoro wedu wenyaya uchiti areka yaJehovha haingadzoki yakadaro. Mukatarisa pa1 Samuel chapter 4 ndichaverenga Israeri manje yakugadzirira kupinda muhondo manje. 1 Samuel chapter 4 pavesi ya 1 ndichaverenga nerurimi rweshona. Zvikanzi, shoko raSamueri rakasvika kuvaIsraeri vose. Zvino vaIsraeri vakaenda kundorwa navaFilistia.
vakavaka misasa yavo pedyo neEbhenezari. VaFilistia vakavaka misasa yavo paAfeki. Rechirungu rinoti iro, now Israel went out to a battle against the Philistines, and they encamped besides Ebenezer, and the Philistines encamped in Apek. Mukatarisa imi inzwi rokuti Ebenezer rinoreva iro kuti God the stone of help. Paita marudzi maviri ari pakati pehondo. Apinda mukati mehondo iyi, zvinoitika ndezvekuti maFilistia anoti akatarira anozvisarudzirawo nzvimbo inonzi Apek. Mukatarisa imi nzvimbo inonzi Apek, kana muchitarisa Apek zvinomirira izvo simba. Apek zvinoreva strength, nedzimwe nzira kureva kuti maFilistia achienda kunokempa apinda mukati mehondo against Israel, vanosvika vachikempa pakempu yainzi Apek. Nedzimwe nzira vakakempa vakazendama pasimba ravo, nedzimwe nzira vakakempa vakazendama pamaideas avo. Mukatarisa imi Israel zvinonzi vakaenda ndokunokempa panzvimbo yainzi Ebenezer, nemamwe mazwi vakaenda vakazendama padombo rinova Kristu Jesu. Pane dzimwe nguva dzatinosangana nadzo matambudziko mukati meupenyu. Vazhinji vanenge vaine maideas avo, mazhinji vanenge vaine nzira dzavo dzavanogona kugadzirisa nadzo matambudziko. Kana tichinge tasangana nemachallenges oupenyu, kana hondo dzoupenyu dzichinge dzatiwira, vangani vanogona kuzendama pana Ebenezer rinova dombo rorutiziro rwedu. Kana tichinge tasangana nemachallenges mukati meupenyu, zvinhu zvisina kumira mushe, vangani vanogona kusendama pana Mwari worukuriro rwedu Israel. Vazhinji kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka, tinotanga kumhanya tichienda kwakasiyana siyana. Vazhinji kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka, tinoda kutanga kuchinotsvakiridza kuti ko nhamo iyi yakonzerwa nani. Tokanganwa kuti kuna Mwari weIsraeri wakatendeka vanotiratidza zvakavanzika. Toenda tichimanya tichienda kwakasiyana siyana, tobva pakusendama pana Mwari weIsraeri. Now paita ndudzi mbiri idzi, Israeri yakembawo yakasendama pana Jehovha manje, vaFilistia vakembawo vakasendama pasimba ravo. Mukaverenga imi vhangeri mukati mebhuku raJeremiah chapter 17 pavhesi ya 5 to 8, zvinonzi akatukwa munhu uyo unoisa simba rake, kana kuti unovimba nomunhu unoisa kuvimba kwake mumunhu. Wakatukwa uyo munhu unovimba simba roumwe munhu. Asi akaropafadzwa manje uyo unovimba naJehovha, nokuti uchafananidzwa nehova dzemvuraka, nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka zvibereko nenguva yakafanira. Saka pano pane vanhu vaviri vakempa manje. Ndudzi rokutanga, rudzi rwekutanga runova Israeri, ndokukempa rwuripo pana Ebenezer. Vakempa varipo pana Ebenezer. Pane vanhu vazhinji vanoda Mwari kana zvinhu zvimira zvakanaka. Vanhu vazhinji vanonakirwa kushumira Mwari nokunamata Mwari kana zvinhu zvisifamba zvakanaka. Kana mari iripo zvinonakidza kushumira Mwari. Kana uine sutu itsva zvinonakidza kupinda mukati meimba yaMwari. Kana uine skokodera nyowani yaunenge watenga wakapoda zvakanaka, zvinhu zvichitaridza sokuti zvakarongeka, vazhinji vanonzwa kuzipigwa nokunamata. Asi kana zvinhu zvichinge zvashanduka manje, vazhinji vanotanga kubva pakukempa pana Ebenezer, votanga kunokempa paApek, votanga kusendama nesimba ravo. Vazhinji kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka, kunamata kwomukristu nokutenda kwomukristu, unokuona kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndokana ndichitaura ini ndichiti kunamata Mwari kunonakidza zvinhu zvichifamba zvakanaka. Zvinhu ndazvimbochinja mujaro. Ndopanotanga manje kuona kuchinja kwezvinhu manje. Vazhinji vanotanga kusuduruka vachibva paEbhenezer voenda vonokempa paApeki manje. Vakushandura manje, kana matoni aya
ataimboti Mwari vanogona vakutanga kushandura manje voti zvimwe zvaakudawo kumbozama zama. Ameno akauya nestatement yokuti Mwari unobatsira unozvibatsira, nokuti statement yokunyepa, nokuti ivhangeri rinotaura iro roti Mwari unobatsira vasine simba. He is a God that assists the helpless. He is the help to the helpless. He is the father to the fatherless. Because that's what he is. Saka pane vazhinji manje vanoti kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka vanonzwa sokuti kuvimba naJehovha kuna kukwanira. Kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka vanonzwa sokuti kumboita madhiri mamwe asiri mukati menzira dzaMwari kunogona kuvabatsira kubva pamatambudziko ava. Saka pane vanhu manje varipo ndudzi mbiri dzakempa dziripo. Vamwe vakempa varipo paAPEC kureva pasimba ravo, vamwe vokempazve varipo pana Ebenezer. Vanokempa pana Ebenezer ndevapi? Varume vanofananidzwa naJob vanoti kunyangwe akandiuraya, though he may slay me but I will still worship him. Varume vanokempa pana Ebenezer ndevapi? Varume vanofananidzwa naShadrach naMeshach naAbednego vanoti zvinhu zvichinge zvisina kumira mushe vanoti kana ukatirwira tichamunamata, kunyangwe akasatirwira hatimbofa takapfugamira tichipfugamira mumwe Mwari asiri Mwari watinotenda mari. Saka manje pane vamwe vanoti kana zvinhu zvisina kumira mushe vanotanga kushanduka manje, vakutanga kutora dzimwe nzira dzisiri nzira dzaMwari. Nawo mukadzika manje muchienda nayo pane vakomana veIsraeri ndokukempa varipo avo pana Ebenezer pavo. MaFiristia ndokukempawo aripo paAPEC panova pasimba ravo manje. Mukaramba muchidzika manje mukaenda pavhesi ya2 chinondishamisai ndechokuti izvo mukaverenga vhesi ya2 ndichaverenga neshona zvikanzi vaFiristia vakazvigadzirira kurwa navaIsraeri. Zvino vakati vorwa, vaIsraeri vakakundwa navaFiristia vakauraya pakati pavakanga vakagadzirirwa kurwa varume vanenge zviuru 4. Pakaoma. Nyaya yakutanga kutirasisa manje. Ko vakomana vakempa pana Ebenezer vanogokundwa seiko mukati meupenyu? Ko vakomana vakempa paThe camping as they are camping pana Mwari, the Lord that is their rock and their salvation, ko vanogokundwa sei? Ko hondo pavanorwa hazvirevi here kuti avo vanokempa pana Mwari vanofanira kungogara vachikunda zuva nozuva? Zvikanzi izvo Israeri ndokubva yapinda mukati mehondo, yapinda mukati mehondo vakakempa paThe rightful position. Asi vakempa paThe rightful position zvisinei neThe rightful position yavakanga vari vakakundwa. Mukaverenga imimi bhuku raRomans chapter 8 pavhesi ya28 rinoti zvinhu zvose, hamuzivi here kuti zvinhu zvose zvinofambirana mune zvakanaka? Don't you know that all things work together for good to those that love the Lord and to those that are called by his own purpose? Asi pane vanhu vazhinji manje vanobvunza kuti ko munogoti zvinhu zvose zvinofambirana mune zvakanaka sei? Zvinhu mukati meupenyu hwangu zvisiri kufamba zvakanaka. I pray every day, ndinorarama zvakanaka ndichifadza Mwari, asi zvinhu hazvindifambire zvakanaka. Moverengai moti zvinhu zvose zvinofamba mune zvakanaka, munorevei? Dzimwe nguva vana vaMwari, kufamba mune zvakanaka kwatinofunga handiko kufamba mune zvakanaka kunofunga Mwari. Rangarirai mivhangeri rinoti sokusiyana kwakaita denga nenyika ndokusiyana manje kwakaita Mwari nemunhu. Pfungwa dzangu nepfungwa dzemunhu dzakasiyana, ndokutaura kunoita Mwari. Zvino vakomana ava ndobva vachallenjwa ndokurova zvakaipisisa. Varipo vakakempa pana Ebenezer. Zvinoitika mukati meupenyu. Makamboona imi kuti dzimwe nguva paunonyengetera zviya uri mukati memachallenges, dzimwe nguva machallenges, the more you pray the more harder it becomes. Zvinowanika dzimwe nguva wakakempa uripo paEbenezer so usiri kumbotsukuduka, wakabata zvine simba, uchinyengetera zvine simba, miedzo ichiuya zvine simba, zvinowira vatete. Zvinowanika mukati meupenyu. Nawo zviri kuitika manje zvikanzi vachinda aripo akabata paEbenezer
ndokurohwa zvavasati vamboita. Zvinoitika vana vaMwari mukati meupenyu. Zvinoitika mukati meupenyu kuti tinofarira kuti tinamate kuti Mwari vashandure masituations edu, asi dzimwe nguva tokanganwa kuti Mwari vari paplan yokuparadza Faro nevatumwa vake nemasoldiers ake. Dzimwe nguva Mwari vanoisa Red Sea mukati meupenyu, kwete kuti itikanganise, asi Red Sea inoiswa kuti igone kuva a solution to the tragedy inenge ichiuya kubirikidza naFaro. Now dzimwe nguva tinogona kusazvinzwisisa kuti ko zvinofamba seiko kuti dzimwe nguva vasinganamati Mwari zvavo zvinogona kuita sezvinofamba zvakanaka. Dhavhidha unombokomplena nenyaya iyoyo, oti ko vasingazivi Mwari vanoita sevanobudirira sei. Zvino manje zvaitika macho, chimiro ichocho chaitika. VaFilistia vakemba paApek manje, vakemba paApek. Zvakuita sekuti kukemba paApek ndokuchenjerazve, ndokungwarazve. Israeri yakemba pana Mwari vakuitwa sekuti vanhu vasina musoro wese. Vanhu vachivatarisa so, imagine kana vaimbodzokera kumba varohwa zviya vakundwa pakaoma, muchitariswa imi kumuchinzi koenga maiti Jehovha unorwira, ko nhasi atadza kurwira ine. Machallenges anowanika mukati meupenyu. Zvikanzi manje Israeri ndokuenda ndokunokemba paEbheneza. Vakakemba paEbheneza pacho ipapo vakarohwa zvavasati vamboita. Dhavhidha unochema nenyaya iyoyo. Mapsalm chapter 73 pavhesi ya 3 unochema kuti kone mhaka yeiko wakaipa achiita seunobudirira. Zvinofamba sei? Zvinofamba sei? Pana vamwe vanhu vanofunga kuti vakasangana nemachallenges mukati meupenyu, paanosangana nemared seas mukati meupenyu, vanoda kumanya kubhainda madhimoni. Dzimwe nguva machallenges, sometimes your tragedy can be God's strategy to take you away from your problems. Ndo zvisingazivi vakawanda manje. Ndatini dzimwe nguva mukomana anonzi Joseph ataridzwa vision yaachafamba nayo naMwari, Mwari vachimusimudzira, vachimupa chinzvimbo chokuva gavhena mukati menzvimbo yevatorwa. Apedza kupiwa the same vision, vakoma vake vanomutora vomutengesa. Zvaita sokunge vision yaMwari, Mwari vakanga vamunyengedza Joseph. Asi God was in a process much yokutora Joseph achienda kunomutora kunzvimbo yaachafanira kuzotungamira, kuti nerimwe remazuva nzara ichinge asumuka kunzvimbo yekwavo, madzikoma ake macho ochiuya achiwana chikafu kubirikidza naJoseph waakatengesa. Saka it's not all the problems dzimwe nguva dzinokonzerwa naSatani. Sometimes Mwari vanotendera maproblems kuti atiwire mukati meupenyu, nokuti maproblems yawo ndo masolutions. Zvakutsvaka macho avo vanogona kuona kwaMwari macho vachakwanisa kunzwisisa kuda kwaMwari, vachakwanisa kuti vanzwisise kuti upenyu hwavo huri kufamba sei. It's not always where you have to bind the demons when you pass through challenges. Sometimes your challenges are God's strategies to take you from one level to another level. Sometimes your challenges are God's solutions so that He can take you from one level to another level. Sometimes the challenges that you face in your life, God will be opening avenues. God will be opening avenues. But sometimes nzira dzaMwari and nzira dzevanhu dzakasiyana. Saka vakomana vanoramba vachindirira mberi. Mubvunzo woti ko zvinofamba seiko kuti tivimba muna Mwari toramba tichingosangana nemachallenges? Tivimba muna Mwari so zvikanzi panda kunoklinwa kuchechi mangwanani, ndiwe unomuka unenge uripo uchitsvaira zvakanaka-naka, vamwe vachitaura zvavanoda, iwonenge wakavharako muromo wako wakatendeka kuna Mwari so. Kana chegumi chacho unobvisa kuna Mwari, ko zvinogofamba sei? Zvinogofamba sei? Pane vazhinji vanenge vaine mibvunzo iyoyo mukati meupenyu. Ndatini mukaverenga bhuku yaJob chapter 1 pavhesi ya 1. Job chapter 1 pavhesi ya 1 zvinonzi pane murume airarama mukati menzvimbo yeUzi. Nzvimbo yeUzi, muchinda uyu wainzi Job. Muchinda uyu mukatarisa profile yaJob chete, introduction yaanopiwa, anonzi aitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Asi mukaverenga pasame chapter ya 1 zvinoita sokuti mapunishment anomuwira muchinda uyu anoita sokuti mapunishment anowira munhu akambotadzira Mwari.
Dzimwe nguva machallenges atinosangana nawo mukati meupenyu hazvirevi dzimwe nguva kuti tatadzira Mwari, asi Mwari vanenge vaine plan nedirection yekwavari kutiendesa. Mukaverenga bhuku raExodus rinokutaurirai kuti imi dzakange dziripo nzira dzaigona kusvitsa Israeri nechinguva chidoko vachipinda mukati menzvimbo yeKenani, asi Mwari vakavatora on a longer route for his own purpose, for their own benefit. Saka tichidzika nenyaya macho, mukatarisa paJob chapter 1 kubva pavhesi ya 1 kusvika pana 6, muchinda ari kutsanangurwa akabudirira, muchinda unohlisa, zvinhu zvake zviri kufamba zvakanaka, asi machallenges anomuwira. Saka dzimwe nguva vana vaMwari zvinowanika mukati meupenyu, takakempa tiripo, takakempa tiri paEbheneza pana Mwari worutiziro rwedu, tisingabvi tisingatsudurukipo. Sometimes tosangana nemachallenges mukati meupenyu, sometimes tosangana nemachallenges mukati meupenyu. Panguva ine short period of time, so Satan otamba newe kusvika wabvunza kuti ko zviri kumbofamba sei mukati meupenyu. Zvinowanika vana vaMwari. Sometimes mamwe machallenges haakonzerwe nokuti tatadza, sometimes mamwe machallenges haakonzerwe nemadhimoni. It's not always where the man of God has to bind demons. I mean, mukanatsotarisa imi dai anga ari mazuva ano nokusaziva kuri kuitika. Ndatiti iIsraeri zviya tafamba tichibva kunzvimbo yeIjipita tosvika paRed Sea. Red Sea yoita sokuti yamira kunzvimbo yedu. Vazhinji vaibhainda madhimoni kubhainda Red Sea chaiko. Iwo Mwari vari kuti Red Sea is a solution, mwe munhu ari kutobhainda solution yacho. Ndatini dai Mwari vakabvisa Red Sea, vaIsraeri vakafamba nenzira iri straight, dai vasina kupinda mukati menzvimbo yeKenani. Saka dzimwe nguva tendera maRed Sea eupenyu kuti ambouyawo mukati meupenyu for the glory of God, for the glory of God. Now mukaramba muchidzika mukaenda imi pavhesi ya 7 macho, zviripo manje pavhesi ya 7 ndichaverenga chapter 4 pavhesi ya 7. Zvikanzi vaFiristia vakatya nokuti vakati Mwari wasvika kumisasa, vakati tine nhamo nokuti chinhu chakadai hachina kumbovapo. Zvakuitika macho ndezvekuti Israeri macho vakomana varohwaka, vaoneswa nhamo, vakafunga kuti pada kamunamatiro kedu handiko katanga tichimboita, pada takanganisa isu tikapinda mukati mehondo tikasiya areka yesungano yaJehovha. Saka zvakaitika macho, rangarirai imi kuti dzimwe nguva pangava kana muchechi chaimo, kana tisangana nemachallenges, kana mukati meupenyu chaimo, tinotanga kudhauta kana kubvunza kamuitiro kedu. Dzimwe nguva kamuitiro kedu katinoita zvinhu tinotanga kukadhauta, zvoita sokuti izvo pada kamunamatiro kedu handiko. Makamboona dzimwe nguva uri mukati mechechi, paunenge uri mukati mechechi so unoita sokuti uri mukati mechechi isiriyo, nokuti zvimwe zvinhu zvako hazvisi kukufambira. Wofunga kuti kumbochinja chechi ndo kunoita zvakanaka, kana utombofunga kuti pada ukambochinja pokunamatira ndo zvinogona kuita zvakanaka, paunochinja pokunamatira zvotoita wesi kupfuura zvazvakanga zviri. Saka ndo situation manje iri kuitika macho. Zvikanzi vakomana ndobva vafunga zvakanaka, zvikanzi izvo pada kusafamba kwazvo zvakanaka, zvikanzi izvo vakomana ndatitumirei vakomana vainde kunotora areka yaJehovha. Vhesi ya 3 pachapter 4 ndichavereka. Zvikanzi zvino vanhu vakati vasvika kumisasa, vakuru vaIsraeri vakati, Jehovha wakatirovereiko nhasi pamberi pevaFiristia? Handei titore areka yesungano yaJehovha paShiro, iuye pakati pedu itirwire pamaoko emuvengi. Zvikanzi vakomana ndobva vastrategize, zvikanzi pada kamunamatiro kedu handiko. Zvikanzi vakomana endai munotora areka yesungano yaJehovha. Kana muchinge matora areka yesungano yaJehovha, pada kana ichinge iri mukati mekempi yedu, kana ichinge iripo paEbheneza, pada hondo dzedu tichagona kurira zvakanaka. Makamboona kasituation ikako mukati meupenyu, pada wambenge uchinamata mukati meupenyu hwako, uchingofasta hako kamwe chete pavhiki,
padaona zvinhu zvisina kumira zvakanaka wombochinja kamufastiro. Pada kana wanga uchimborova daily wakutanga kurova day and night uchifunga iwe kuti pada Red Sea upenyu hwako ichabviswa. Saka vakomana ndobva vatuma zvikanzi vakomana endai munotora areka yaJehovha. Kana muchinge matora areka yaJehovha pada mukati memachallenges edu tichagona kurwirwa naMwari. Ndobva vachinja kamunamatiro. Vakomana ka pada unomboitawo mapurani ako aunoita wombochinjawo pada pokunamatira wombochinja nenguva dzokunamata. Kana wanga wachimbonamata na 12 o'clock wakuchinamata na 3 uchiti pada kunamata na 3 kunogona kuunza masolutions paRed Sea Mwari yavanenge vakaisa mukati muupenyu wako. Ndobva aenda kunotorwa areka. Munomboziva kuti imi patinoramba tichidzikisa gejo rokunamata muvengi wedu anogona kuita seasiri kuvhundutswa asi anovhunduka. Mukaverenga imi pavhesi ya9 chapter 4 zvikanzi maFiristia akabatwa nokutya. Vhesi ya9 yobva yatiyo simbai muite savarume apa paakushisa macho. Muvengi arohwa nehana macho anzwa kushedzera kuri kuitika mukempi yeIsraeri macho. Anzwa paEbheneza chakachaya areka yaJehovha yauya. Vakomana vari kupemberera nomufaro vachitaridza kuti Jehovha ari pano hatimbofa takakundwa nemuvengi. Nedzimwe nzira vakomana vakatarisana neRed Sea vachiti Red Sea zvatakatarisana nayo Jehovha zvavari pakati penzvimbo ino hondo dzedu dzose tichakurira. maFiristia ndokurohwa nawo. Pane dzimwe nguva zhinji paunoenda deeper into prayer so mavengi vako vanotanga kuvhundutswa. Satani pachake anotanga kuvhundutswa. Saka vakomana ndobva vavhundutswa. Asi zvinoitika macho, remember, the more you pray the more the devil paanotanga kukanda mapfumo mukati muupenyu hwako. That is, the more you go down on your knees is the more Satan paanotanga kukanda machallenges yokuda kukudisturba kuti utadze kusvika pabreakthrough. The closer the breakthrough the more challenges comes. The closer the breakthrough the more challenges achiuya. Ndo zvinoita macho. Saka zvakuitika macho maIsraeri macho vakomana vaenda kunotora areka yaMwari zvikanzi now taapedyo macho nebreakthrough macho. Vakuda kutarisa manje Mwari vachimuona sokuti Mwari ane mafungiro emunhu macho. Vakuimagina kuti tikatora Mwari tatora Mwari tomisa pakempu paya patinogwa paya areka yaMwari rangadai kuti areka yaMwari yakanga ichirepresenta the presence of God. Saka areka yaMwari ichirepresenta the presence of God ndobva vaisa paya ndobva chachaya vakomana ndokutanga kurwa. maFiristia achinzwa kutinhira kuya vakati taparara vakomana nokuti hazvina kumbobvira zvaitika kuti Mwari vatijoinewo pahondo idzi. Ndobva hondo yatanga. Vazhinji vaifunga kuti hondo iyi areka yesungano zvayapinda mukati mehondo vachakurira. Ndopfungwa dzevazhinji. Ndatini vazhinji tinofunga kuti isu kana taimbonamata kamwe chete tikatanga kunamata ka50 matambudziko edu aya dzimwe nguva kushaya basa anofanira kubva atongopera. Izvo Mwari vada kuratidza ukuru hwavo mukati mokushaya basa. Mwari vari panguva yokuda kuratidza ukuru hwavo. Nerimwe nderemazuva Jesu unofamba nevadzidzi vake. Vadzidzi vake vanobvunza vakati, Jesu, ko ndiani kwakatadza pakati pababa namai vomuchinda uyu? Zvikanzi naJesu, aiwazvo izvi hasinei nezvokutadza izvi hasinei nezvokutadza, asi kuti Mwari macho Mwari vari pabasa rokutaridza ukuru hwavo. Nawo zvakaitika mukadzika nenyaya zvakanaka. Mukaenda manje pavhesi ya10 iyi inotonetsa wese macho. Pavhesi ya10 ndichaverenga macho. Zvikanzi zvino vaFiristia vakarwa vaIsraeri vakakundwa. Aikazvo ponetsa macho. I mean areka yaJehovha yauya mukati mekempu. Tambenge tarohwa paya todzika isu tonodaidza manje vanonzi Jehovha manje. Tadaidza Jehovha toisa kempu yedu areka yedu toti baba titarirei pano tiri pakati pehondo zviya tichigwa nesimba redu paya with the imagination yokufunga kuti tikagwa nesimba redu. Pane vamwe vanhu makamboona kana vachinamata vamwe vanhu vanoshedzera nemhaka yokuti vanofunga kuti pakunamata kwavo
vakashedzera zvikuru ndokuti vahwikwe. Ndosaka Jesu achizotaura paya achiti kana muchinyengetera pindai mukati medzimba dzenyu dzakavata. Nemhaka yekuti nyaya haisi pakunamata uchidedzera, nyaya iri pakuti the intention kana kuti the imagination of the heart. Pana vanofunga dzimwe nguva kuti vakafasta stereki paya, dzimwe nguva vakazvirwadzisa muviri wavo ndokuti vaspide process yaMwari. Asi rangaraimi kuti Mwari his plan mukaverenga Jeremiah chapter 29 verse 11 zvikanzi I know the plans that I have for you. Saka zviripo macho mukaverenga pavhesi ya10 zvikanzi vakomana ndobva varohwa. Chinondinetsa ini vakomana havana kungorohwa chete. Mukadzika manje zvikanzi zvino vaFiristia vakarwa, vaIsraeri vakakundwa, vakatiza mumwe nomumwe kutende rake. Zvikanzi kukavapo kuurawa kukuru, there was a great slaughter. Zvikanzi nokuti vaIsraeri kwakafa vane zviuru zvina makumi matatu vaifamba namakumbo. Vhesi ya 11 zvikanzi apo ndo panetsa macho. Zvikanzi areka yaMwari ikatorwa uye vakomana vaviri vaEri, Hofni naFinehasi vakaurawa. Hapo maFiristia macho vakomana vaenda. Chokutanga vakakemba paApeki, vakakemba pasimba ravo. Ukatarisa kana iri muvi zviya zvinoita sokuti vakomana avo zvinhu zvavo zviri kuvafambira zvakanaka. Chokutanga vambokwa vakakemba paApeki ndobva vakurira. Israeri ikaramba iripo pana Ebheneza, yaramba iripo pana Ebheneza, vakomana ndobva vakundwa, ndobva varonga arrangement yavo yavakagara pasi. Vakaona sokuti havasi kunamata zvakanaka. Zvikanzi vakomana kuti tigone kunzwika zvakanaka, endai munotora areka yesungano yaJehovha. Areka yesungano yaJehovha ndokubva yatorwa, ndokubva yaunzwa mukati mehondo. Areka yesungano yaJehovha yaunzwa mukati mehondo. Chonetsa ndechekuti areka yacho nevakomana vaimira pamberi peareka vanakomana vaErika, Hofni naFinehasi, vakomana ndobva vaurayiwa vari mukati mehondo iyoyo. Areka yaJehovha yacho yavaifamba nayo ndobva yatorwa, ndobva yaenda. Pakaoma panonge uchinamata zviya uchiti pada Mwari vandiitirawo zvakanaka, uri panguva yokunamata uchinamatira basa, Mwari ndopaunoita kuti mwana arware. Mwana achinge arwara so zvinhu zvotadza kuziva kuti zviri kufamba sei, wotadza kuziva kuti uri kupinda here kana kuti uri kubuda. Ndo situation yeIsraeri manje. Zvikanzi vakomana ndobva vaurawa, vakomana vaimira pamberi peareka. Maprista vakomana vaimira pamberi peareka vachireverera vanhu kuna Baba. Kurava kuti pavakanga vaenda nevafundisi manje makamboona dzimwe nguva ibi kuti dzimwe nguva Mwari vanotendera, vanogona kutenda kuti moenda kunonamatira munhu anorwara, maenda kunonamatira munhu anorwara asiri kurwara zviri serious, asi muchibva kunomunamatira motonzwa kuti munhu yatozorwara zvakanyanyisa macho. Zvakuita sekuti kunamata kwenyu handi kunamata chaiko. Kana nyika ichikutarirai zviya inotoshandisa kuti kuvarume ava vaenda kunonamatira munhu wosara achirwara, zviri kufamba sei? Now ndo chimiro chapo macho. Zvikanzi vanakomana vaEri ndobva vaurayiwa. Chakundirwadza stereki macho ndechekuti mukatarisa pavhesi ya 11 macho zvikanzi areka yaMwari ndobva yatorwa. Mamuchimboziva here kuti areka yaMwari yaimirira uvepo hwaMwari. Pane dzimwe nguva mukati meupenyu hwako yausinganzwisise kuti ko zviri kufamba sei, zvinoita sokuti Mwari vakusiya, zvinoita sokuti Mwari vakufuratira mukati meupenyu. Pane dzimwe nguva mukati meupenyu dzaunobvunza kuti does Jesus really care? Uchisangana nemasituations asina kumira zvakanaka, presence yaMwari yoita sekunge isipo. Saka vakomana zvakavarwadza zvisingaiti. Now areka yaMwari ndobva yaenda. Vakanganwa kuti Mwari manje he is an omnipresent God, ari pese nguva dzese panzvimbo dzose kune vose. Saka zvinoitika manje ndezvekuti areka yaMwari ndobva yatorwa, ndobva yaenda. Pane dzimwe nguva mukati meupenyu patinosangana nezvinorema. Pane dzimwe nguva mukati meupenyu
uchimboedza kushinga kuti zvinhu zvichaita zvakanaka, zvinhu pane kuti zviite nani zvoramba zvichitowedzera, pane kuti zvinhu zvigone kugadzirika, maproblems otova pamusoro pemamwe maproblems. Ndatini mukaverenga pachapter 1 yaJobhu, Jobhu atoregwa zvose. Indafunga kuti Jobhu uchatanga kupopotera Mwari, asi pachapter 1 yaJobhu inopera Jobhu dziri pamabviso dzichirumbidza Mwari, not to question God but worshiping the name of the Lord. Pakaoma indafunga kuti pada Jobhu akanga atozvipruvha kuti nyaya yatopera. Satani amuyedza paya, arasikirwa nozvose, arasikirwa nevana, arasikirwa nepfuma, arasikirwa nemangamera, pamusoro pazvose iye ndobva azviwana akapfugama make pamberi pechigaro chaMwari, worshiping the Lord. Asi Satani achina kuperera ipapo, ndobva chaenda mati, ndobva chanobata upenyu hwake. Ndo zviri kuitika manje panapa. Zvikanzi vaIsraeri vapedza kuenda kunotora areka yesungano yaJehovha, kureva kuti vanovimba naMwari, vavimba naMwari, ndobva varohwa zvakadaro. Areka yesungano yaJehovha ndobva yaenda. Ndakaona mukati meupenyu hwangu, the moment yandinoramba ndichinamata, the moment yandinoramba ndichisimbirira kunamata mukati meupenyu, is the moment yandinokandirwa mamwe mabhomba nemuvengi anohlisa. The moment yaunoramba uchinamata uchiti iwe pada zvinhu zvichashanduka, is the moment Satani paanotanga kusimbisa masoja ake. Rangaraimi kuti Satani haana nguva yokutambisa. Satani haana masoja okutambisa. Mademons aya ukaona Satani achideploya masoja ake, anoda kunoataka vaya kune vakasimbawo, anoisawo masoja akadini akasimbazvo. Ndo strategy yacho. Saka zvinoitika macho, hamufanire kunetseka mukati meupenyu kana muchisangana nemachallenges anorema. Kunyange muri vanhu vanonyengetera kuna Mwari, hamufanire kunetseka kuti ko zviri kufamba sei. Nokuti sometimes the bigger the challenges, the bigger the breakthrough mukati meupenyu. Israeri ichifunga, maelders agara eIsraeri vakaronga vakafunga kuti pada kuunza areka yesungano yaMwari ndo zvichagona kuti vakunde mastrategies evanhu. Shamwari kunamata Mwari kwakanaka kana uchiziva mushandiro wavanoita. Ndosaka Romans achiti zvinofamba koga kune vanonzwisisa the will of God. Ndobva areka yaMwari yatorwa, ndobva yaenda pachapter ya5 macho. Masamba anosiyana macho. Nyaya inondinakidza, chapter ya5 Mwari ndobva vatanga macho. Unoziva pane dzimwe hondo Mwari dzavanozvirwira vari voga mukati meupenyu. Pane dzimwe hondo dzatinofunga, dzataifunga kuti tinogona kudzikunda nokuda kwesimba redu. Mwari ndobva vazozviratidza kuti simba redu tiri toga harina kukwanira. Mwari vari voga pachezvavo, one man out, he is able to fight our battles. Ndosaka isusu mukaverenga ivhangeri tinongonzi sumirai makasimbaka, makasunga zviuno zvenyu, makashonga nenhumbi dzokudini dzokurwa nadzo, imi chenyu kumira, asi Mwari ndo vanokurwira. Now zviri kuitika macho pachapter ya5 macho. Tichaverenga pachapter 5. Zvikanzi zvino vaFiristia vakatora areka yaMwari vakabva nayo paEbheneza vakaiisa Esidhoti. VaFiristia vakatora areka yaMwari vakaiisa mumba maDhagoni, vakaigadzika kurutivi rwaDhagoni. Pakaoma macho. Vakomana vatora manje presence yaMwari weIsraeri unoyeraka, presence yaJehovha Mwari wedu wehondo, ndobva vaenda nayo, ndobva vanoiisa mukati mechechi yaDhagoni. Pakaoma kuti presence yaMwari yotorwa here yoiswa muimba maDhagoni, chimwari chevaFiristia. Pakaoma
Dzimwe nguva Mwari vanotendera mushandiro unoita Mwari mani. Dzimwe nguva hatizvinzwisise sevanhu. Isu tinoda kuti Mwari vashande nenzira yatinofunga. Asi manje mukaramba muchidzika pavhesi ya5 manje, pavhesi ya4 zvikanzi zvino vakati vachimuka mangwanani makuseni manje vakomana vatora areka, Israeri yakurirwa paya. Vakomana vatora areka ndokuisa mukati memba yaDhagoni. Vaiisa mukati memba yaDhagoni vachimuka mangwanani manje. Chihwa zvakaitika manje. Zvikanzi vakati vachimuka mangwanani onei Dhagoni manje. Zvikanzi vakati vachimuka mangwanani onei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha. God will remain God. Zvisinei nenzvimbo yavari, zvisinei nekuti vari mukati menyika yevaFiristia, Mwari vanoramba vari Mwari. Zvikanzi vaisa Mwari areka yaJehovha manje pamberi paDhagoni. Zvikanzi mangwana makuseni vachimuka ndokuona Dhagoni dzakakotama dziri pamberi paMwari dzichinamata Mwari. You know why? Because he is the King of Kings and the Lord of Lords, and above him there is no other, and every knee and every person shall bow before his presence. Ndo zvinotaura evhangeri raMwari. Zvikanzi vakomana ndokubva vaona Bhau dzichiripo dzichinyengetera wena dzichinamata. Rangarai kuti Bhau zvakange zviri zviumbwa. Bhau chakange chiri chiumbwa. Now zvakaitika manje Dhagoni vakanga vamuumba zvakanaka, vakadziona dziripo dzakawira pamberi pechigaro chaMwari. Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is the King of Kings. Zvikabva zvanzi manje, zvikanzi zvino vakati vachimuka mangwanani onei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha. Nomusoro waDhagoni nezvanza zvamaoko ake ose maviri zvakanga zvavhunika zviri pachikumbiridzo chomukova. Dhagoni wakange asarirwa nomuviri woga. Mwari vatanga manje kuzvirira hondo yavo voga. Hondo yaMwari shamwari haitsvake iwe. Mwari vari voga vanogona kuzvirira hondo dzako. Usafunga kuti paya shamwari pawakagona kukurira miedzo, wakagona kukurira miedzo ndaunonamata maningi. It's only the grace of God rakagona kuva pamusoro poupenyu hwako. Shamwari usafunga kuti pfuma yako yawakakwayaka padai pfuma yako wakaishandira nemaoko ako. That it takes the power of God kuti Mwari vakuitire zvakanaka. It is the only grace of God inotaurwa naDavid pana maPsalm chapter 23 achiti your goodness and your mercy shall follow me. Kwete kugona kwako. Ndobva zvachaya manje Mwari ndobva watanga kuzvirwira hondo dzavo dzaMwari. Mwari havarwiri nomunhu, dzavo vanozvirwira vari voga. Ndandi Mwari. Kuita kwavo nokuita kwomunhu zvakasiyana. Mukaverenga imi kubva pachapter 5 kubva pavhesi ya6 kusvika pana 12 chakachaya. Vakomana vari panguva yekutambudzwa manje. Mwari vakuzvirwira hondo yavo voga manje. Zvikanzi naMwari vakomana, dzimwe nguva hamutsvaki kuti mumire makabata mapfumo enyu kuti mukurire hondo. Zvinongotsvagika areka yaMwari mukati meupenyu. Hondo dzoupenyu hwedu zvinongotsvagika areka yaMwari. Pavhesi ya6 Dhagoni kwakuwanika dzakawa. Vhesi ya7 zvikanzi zvino varume veAshdod vakati vachiona kuti ndizvo zvavanoitirwa, vakati areka yaMwari waIsraeri ngairege kugara pakati pedu, nokuti ruoko runotitambudza isu naMwari wedu Dhagoni. Vakomana manje vakabata pachimwari chavo, ivo nechimwari chavo vapinda bhizi. Areka yaMwari yapa basa manje. Mwari pache zvavo
vapabasa edisciplinary manje. Mukaramba muchidzika munotozoona kuti nyaya yakatozoita wese. Vanhu vakatanga kurohwa nemamota manje. Yakaoma manje. Yakaoma. Muchiramba muchidzika zvikanzi ndobva yabviswapo. Ndobva yatumirwazve kune imwe nzvimbo. Mukati menzvimbo yevaFiristia imo ndobva Mwari vatanga kudisciplina zvevanhu. Vakomana ndobva vasvika pakuti aiwa zvaringana. Vanzwa nemamota manje. Vanzwa nemamota. Vhesi ya8 zvikanzi naizvozvo vakatuma nhume kundoudza kwavari madzishe ose avaFiristia. Vakati tichaita seiko neareka yaMwari waIsraeri? Vakapindura vakati areka yaMwari waIsraeri ngaiiswe Gati. Vakaisa areka yaMwari ikoko. Vhesi ya9 zvikanzi vakati vaisako, ruoko rwaJehovha rukavhundutsa guta nokuvhundutsa kukuru. Akarova varume veguta, vaduku navakuru, vakapomerwa mamota. Ndokubva arova vakomana. Madhara emuFiristia waingoti uchimuka mangwanani uchiti uchibata musoro kudai zimota rimwe riripo ramuka kumusoro, uchiti uchizama kukwenya kumusana unzwe nerimwe zimota riripo. Mwari vatanga manje basa. Vakomana majaya pada achizama kupfeka kudai achida kusunga bhandi, aone mota rasunga nechepabhandi apa, bhandi harichasungike manje. Nechemuwesti manje zimota riri kubuda ririmo. Mwari vatanga hondo dzavo. Mwari vatanga hondo dzavo. Mukaramba muchidzika ndobva radzviswa zveikoko. Vhesi ya10 inoti naizvozvo ivo vakatumira areka yaMwari Ekironi. Zvino areka yaMwari yakati yasvika Ekironi, vaEkironi vakachema kwazvo. Vakati vauya neareka yaMwari vaIsraeri kwatiri kuzotiuraya isu navanhu vedu. Yakurwirwa manje. Zvikanzi areka hatichaidiswa. Areka yamauya nayo vakomana mapara manje. Iyi areka yorema manje. Vhesi ya11 zvikanzi naizvozvo vakatuma nhume kungounganidza madzishe ose avaFiristia. Tumai areka yaJehovha waIsraeri ibve idzoserwe kunzvimbo yayo kuti irege kutiuraya isu navanhu vedu, nokuti guta rose rakanga rovhundutswa nokuvhundutswa kworufu. Ruoko rwaJehovha rwakavatambudza zvikuru ipapo. Pane nyaya manje. Pane nyaya manje. Mwari vadeclare hondo yavo manje yakaperera kuvaFiristia. Zvikanzi vakomana kwakutanga kurwira manje. Areka yavaimbopemberera vachidzoka nayo, vachifara, vachitamba, vachibata nenzira isiriyo, vachienda nayo, ndobva vanoisa mukati meimba yaDhagoni. Yakutanga manje kuita basa. Mwari vakutanga kuzvirwira hondo dzavo dzoka. Mwari vanogona kuzvirwira hondo yavo mukati meupenyu hwako. Rangarira kuti hondo haisi yako chako iwe kuvimba nawo. Kana uchinge wavimba navo mukati meupenyu, Mwari wokurwira hondo dzako dzoupenyu. Zvikanzi areka yaMwari ndobva atanga kuvashungurudza. Mukaramba muchidzika nenyaya tichisvika manje pachapter ya6 zvikanzi vakomana ndobva vatumira meseji manje kune machinda eIsraeri manje. Pada vakomana veIsraeri vakanga vakutochema havo, kana kuchechi kwangu kwakusaendeke, zvanga zvakurema manje. Imagine chokwadi muchinda muchizwa kuti areka hapachina, pakaoma, pakaoma, pakaoma. Areka yaJehovha yaenda. Areka yaJehovha yaenda. I can imagine the praise and worship yomusi iwo. After areka ichinge yaenda, vanofanira kunge vaimba vachinzwisa tsitsi. Pada vamwe havana kutoenda kuchechi nokuti areka yakanga yaenda. Areka yaJehovha yakanga yaenda. Vatadza kuziva manje kuti Jehovha vari pabasa yokurwa hondo kupfuura hondo yavakakundikana kurwa nayo. Havana kuziva kuti Jehovha vakanga vari pabasa yokurwa. Mukaverenga pachapter ya5 pavhesi ya12
Zvinozi, and the men who did not die were stricken with the tumors, and the cry of the city went up to heaven. Chachaya macho. Vakomana vatanga kurohwa. Pakarohwa munhu somunhu naMwari. Vamwe vachifa. Vamwe vachirohwa nemamota. Left, right and center. Kusvika vakomana vachema macho. Kuchema kwavo kwanzwika kumatenga. Kuchema kwavo kwanzwika kumatenga. Now mukaramba muchidzika macho. Mukasvika pachapter ya 6 macho. Zvikanzi vakomana vakati izvo. Chapter ya 6. Hanzi, now the ark of the Lord was in the country of the Philistines 7 months. 7 months zvichireva completeness ka. For 7 months, complete period. Mwari vari pabasa yokuparadza maFilistia. Zvikabva zvanzi izvo, and the Philistines called for the priest. Zvikanzi vakomana maprista ndauye. Maprista achinge auya macho. Zvikanzi vakomana, titaurirei kuti tingaite sei kuti tigone kudzosa areka. Ndati musoro wedu wenyaya unoti areka yaJehovha haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Vakomana vambotora areka vachifunga kuti vakangwara mukati meupenyu. Vatora areka yaJehovha ndokubva vaenda nayo Filistia, ndokunoisamba madhagoni. Vaisamba madhagoni, zvinhu ndobva zvatanga kuitika. Dhagoni ndokuvhunika maoko. Dhagoni avhunika maoko, vakomana nevarume ndobva vatanga kufa. Mamota ndobva atanga kurova vanhu. Zvikanzi zvaringana vakomana, toita sei kuti areka idzoke? Pane dzimwe nhamo mukati meupenyu dzaunosangana nadzo uchiramba uchinyengetera, uchirarama sokuda kwaMwari, asi zvinhu zvoramba zvakaoma mukati meupenyu. Wosvika pakubvunza Mwari kuti mhaka yei nhai Mwari, ini ndichikunamatai zvakanaka, ndoenda here panonzi panorowa retrenchment kubasa, ini ndindotanga kubudiswa. Kana pamba pachimboshanda mutemo wekuti iwo akatanga kupinda ndiye anopedzisirawo kubuda, musiwo panoshanduka. Ponzi akatanga kupinda ndiye anotanga zvekubuda. Pakaoma. Pakaoma. Ndatini pada kuchikoro so. Uchitadza kuvata. Makumbo ari mumvura nokuverenga so. Hapano ipa kunonyora examination. Unobuda usina kana chawinacho. Zvinotso zvoupenyu. Zvinetso zvoupenyu. Zvikanzi izvo, vakomana veIsraeri vaedza zvose zvavanogona. Hapana chakabuda, hapana chakafamba. Ndobva vakomana veFilistia macho, Mwari avapedzera hondo dzose ari voga. Masoja akanga akundikana, mabrigadier ehondo dzaIsraeri akanga akundikana. Vose vatiza, vakomana vaimanya netsoka vaurawa. Mwari ndobva apedza hondo dzavo. Ndati pane mamwe masituations uchitadza kuvata nokunyengetera, uchinamata zuva nezuva, uchinamata mangwanani, unamata masikati, zvinhu zvichitadza kufamba zvakanaka. Asi kana nguva yakwana macho, Mwari zvavanoita, areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Chihwa manje zvoitika, vakomana vakambotora areka vaya, ndo vamwe chetezvo vanodzoka nayo. Vakutoita zvokukumbira manje kuti kuvarume tingaite sei kuti tigone kudzosa areka yaJehovha. Pane maareka mazhinji mukati meupenyu aunogona kunge wakarasikirwa nawo. Dzimwe nguva mwana waMwari, tendera maareka oupenyu kuti aende, nokuti kana maareka achinge aenda, kana achinge odzoka, haadzokeri akadaro. Tendera dzimwe nguva maareka oupenyu, dzimwe nguva maareka ebasa chaiwo kuti aende mukati meupenyu, nokuti kana achinge aenda, kana Mwari achinge akudzosa maareka iyayo, anodzoka akatakura mapromotion, anodzoka akatakura masalary increment, anodzoka akatakura zvakakunakira mukati meupenyu, anodzoka akatakura nerunyararo. Dzimwe nguva tendera maareka oupenyu, tendera kuti aende, kuti kana Mwari varwa hondo dzavo so, pamwe imborega kumbogwawo mani, imbotendera Mwari kuti vagwe hondo dzavo vari voga. Iwe ramba uri paEbheneza, simbirira nokunyengetera. Areka yaMwari ndokutorwa, ramba uripo paEbheneza, uchinamata nokunyengetera, uchinamata nokunyengetera kukuru. Mukaverenga pavhesi ya chapter 6 pavhesi ya 1,
Zvikanzi zvino areka yaJehovha yakagara munyika yavaFiristia mwedzi nomwe. VaFiristia vakadana vaprista navavuki vakati, tichaita seiko neareka yaJehovha? Tizivisei mutoo watingaidzosera nawo kunzvimbo yawo. Hamacho vakomana vadanaka maprista avo navavuki. Zvikanzi vakomana, tingaite sei? Wakamboona dzimwe nguva wambodzingwa pabasa zviri unfair? Kana wambodzingwa zviri unfair, pada wadzingwa nomunhu mumwe chete, musi waunodzorwa kubasa panotora the main director kuti auya agare newe pasi anegotiate neweyo package. So wakudzoserwa basa, wagona kumira pana Ebeneza, wagona kumira zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Zvikanzi vakomana, tingaite sei? Wakamboona here Mwari kana nguva yekudzoka kweareka yakwana, Mwari vanoita kuti murungu wako atadze kuvata achifunga kuti angakubhadhara mari. Ndati kana Mwari akudzosa maareka macho mukati meupenyu, murungu wako anototanga kutsvaka maadvisors ekuti munhu akaita souyu ndingamubhadhara mari. Ndati kana maareka upenyu achinge adzoka, unobatwa sokubatwa kwakaita Modhekai, kuti mambo vakatadza kuvata vachifunga kuti ndingaita sei kuti Modhekai ndimutaridze appreciation yako. Ndobva vatoenda kune muvengi waModhekai, Hamani. Zvikanzi Hamani munhu unofadza mambo ungamudii? Zvikanzi naHamani Kamani dzichifunga kuti dzinoitirwa idzoka. Zvikanzi vakomana mambo, ndoda kuti muite zvakadai, motsvaka munhu anoremekedzwa, omanya mberi kwake achimanya mberi kwebhiza inda iye akagarapo. Dzatadza kuziva ndiHamani macho, dzapedza. Zvikanzi zvawataura ndo zvauchaitira Hamani. Ndo zvinoita Mwari. Mwari vanoshayisa munhu pisi. So munhu kana promotion, nguva yako yepromotion yakwana, so in the fullness of time Mwari vonoshayisa munhu hope achironga kuti angakuitirei zvakanaka. Ndo zvinoita Mwari. Ndo zvinoita Mwari. Kune avo voga vanogona kumira vakakemba pana Ebeneza. Chihwa macho, zvikanzi tingaite sei kuti tigone kudzosa areka? Pavhesi ya2 macho, zvikanzi pavhesi ya3 zvikanzi vakati, kana muchinge modzosera areka yaMwari yavaIsraeri, zvikanzi musaitumira isina chinhu, asi munofanira kumutumira chipiriso chemhosva number 1. Number 2, zvikanzi ipapo muchapora mugoziva kuti ruoko rwake runoregereiko kubviswa kwamuri. Zvikanzi izvo areka yaJehovha kana ichinge yoenda haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Pavhesi ya3 hanzi, so they said, if you send away the ark of God of Israel, do not send it empty, but by all means it to him with a trespass offering. You will be healed, and you will be known to you why his hand is not removed from you. Verse 4. Zvikanzi, then they said, what is this trespass offering which we shall return? Negotiation match yakugadzikwa match pakudzoka kweareka. Zvikanzi vakomana, kana muchinge modzosa areka, hazvigoni kuti mudzose areka yakaita sezvayakanga iri. Mofanira kutoidzosa nenyaya yokukumbira ruregeruka. Mofanira kutouya nepeace offering macho. Mauya nepeace offering, zvikanzi tika peace offering yacho ndeipi? Ndo mubvunzo uri kubvunza pavhesi ya4. Vakomana vari panegotiation yokuti vangaita sei kuti vagone kudzosa areka yaMwari. Nawo zvinoitika manje mukadzika mukaenda imi pavhesi ya5, zvikanzi pavhesi ya4 zvikanzi hanzi, then they said, what is the trespass offering which we shall return to him? They answered, 5 golden tumors and 5 golden rats, according to the number of the lords of the Philistines. For the same plague was on all of you and your lords. Zvikanzi vakomana, kana areka muchinge moidzosera, hazvigoneke kuti idzokere yoga. Zvikanzi imi zvamotoita macho, zvikanzi mofanira kutovapa
mamota endarama machi. Maona mukatarisa kunoita Mwari so. Kana Mwari vachinge vodzosa havo areka, Mwari vanoita dzimwe nguva kuti zvinhu zvanga zvichisekesa so zvive zvinhu zvinoremekedzwa kana areka yesungano yaJehovha ichinge yodzoka. Zvikanzi ngaidzokere yashongedzwa nendarama macho. Ndaidzokere yashongedzwa nendarama. Ndaidzokere yashongedzwa nendarama. Hazvigoneki kuti areka yaMwari idzokere yakadaro. Idzokere yakadaro. Vesi ya5 zvikanzi naizvozvo munofanira kuita mufananidzo wemamota enyu nomufananidzo wemakonzo enyu anotadzisa nyika. Mukudze Mwari waIsraeri, zvimwe ucharerutsa ruoko rwake pamusoro penyu, pamusoro pavamwari venyu napamusoro penyika yenyu. Zvikanzi ko musaomesereko mwoyo sezvakaita vaIjipita naFaro. Vakaomesa mwoyo yavo nguva yaakaita zvishamiso pakati pavo. Havana kurega vanhu here kuti vaende. Zvikanzi vakomana, kana areka yaMwari ichinge yodzoka, hazvigoneke kuti idzoke yakadaro. Hazvigoneke kuti idzoke yakadaro. Dzimwe nguva pane maareka akaenda mukati muupenyu hwako. Pana maareka mazhinji akaenda mukati muupenyu hwako. Dzimwe nguva maareka eutano chaiwo. Pane vazhinji vakarasikirwa neareka yeutano hwavo. Pose pavanofunga nesimba ravakanga vambori naro kudhara, vanonzwa mwoyo yavo ichirwadziwa. Vanoshuva mazuva akare. Vanoshuva mazuva akare. Dzimwe nguva vana vaMwari, rega kugara uchingogunun'una pamusoro pokuenda kweareka. Nokuti kana Mwari achinge odzosa areka, anoidzosa yatakura umwe utano hwausati wamboona. Ndatitendera dzimwe nguva kuti usirasikirwe nebasa. Rega kusvika pakurwa kwemaoko uchirwira basa, nokuti Mwari havasiye vavo vachivata nenzara. Saka zvinoitika macho, kana areka yebasa ichinge yaenda, itenderewo kuti iinde, kuitira kana ichinge yodzoka yakagukuchira promotion. Kana ichinge yodzoka yakagukuchira salary increment, yodzoka yakagukuchira zvose zvainofanira kuuya nazvo. Zvikanzi areka yaJehovha ndobva yatanga manje kudzoswa. I can imagine mufaro wakanga uri munzvimbo yeIsraeri, vakomana vachidzosa areka. Zvikanzi vakomana areka yaMwari iri pakati penzira kuuya, maelders ndokubuda ndokuenda kumisasa macho. It's just an imagination macho. Zvikanzi mayuthi aripiko. Zvikanzi vakomana budai mumukeka, areka yaJehovha iri panzira iri kuuya. Zvikanzi vakomana mukai. Zvikanzi mukai mangwanani mushonge zvakanaka. Kana muchinge mashonga zvakanaka vakomana, motora vakomana vanoseta madrum, voseta madrum arapo. Vakomana vanorova magitari, vorova magitari apo. Vakagadzirira kuuya kweareka. Areka yaJehovha haingangouye takamiraka. Inofanira kuuya tiri panguva yokupemberera. Makangano here kufara kwakaita David, areka yesungano yaJehovha ichiuya. Areka yesungano yaJehovha ichiuya, Dhavhidha ndokufara, ndokutamba, anakirwa neareka ichiuya. Ndo zvinoita Mwari akafara kusvika pakufarisisa. Now zviripo macho, I can imagine the mood iri mukati menzvimbo yeIsraeri. Areka yaJehovha ichiuya, vafana kwakusumuka, ndokupfeka maataya akanaka, ndokunomira pakati penzira, vakamirira areka yaJehovha kuuya. Vasikana vachirova soprano inohlisa. Ndatini panguva iyoyo macho pakanga pasina vaya vanoti sinongorova akapera chete, nokuti zvinoitika macho sometimes opposition inongoitika kana zvisina kumira zvakanaka. Kana zvinhu zvisinge zvamira zvakanaka, akapera inomirapo igorova akapera nomwoyo wese. Kana zvinhu zvisinge zvamira zvakanaka, vakomana vemainstrument vanomira vagorova mainstrument nomwoyo wose, vakamirira kuuya kweareka. It was a wonderful time. MuIsraeri makava nomufaro, vakomana vachipemberera kudzoka kweareka. So I can imagine nziyo dzaiimbwa ipapo, areka ichidzoka. Pavakaona maelders so achibudikira vakomana, areka ichiuya so ichitsika mukati menzvimbo yeIsraeri, pakava nomufaro mukuru. Pakava nomufaro mukuru. Areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro,
haidzokeri yakadaro. Dzimwe nguva tendera maareka mwana waMwari mukati meupenyu hwako kuti amboenda. Pane vanhu vazhinji vakarasikirwa nemaareka mazhinji mukati meupenyu. It won't be long my brother. Ramba wakasimba mwana waMwari. Areka yaMwari kana ichinge yoenda haidzokeri yakadaro. Inodzoka yagukuchira zvakakunakira. Pane vamwe vanhu vazhinji vakapinda nema-challenges mazhinji. Ndio kurasikirwa nemaareka dzimwe nguva yemamarriages avo chaivo. Varasiswa netsotsi rakavatora ndobva ravavimbisa mufaro. Richangopinda mumba ndobva ratanga kuvatsengesa mhiripiri. Vakatanga kurarama upenyu usina kumira zvakanaka. Asi zvaita zvakadaro Mwari ndobva vaita zvaanoita. Areka ndobva yainda muchinda ndokurova pasi. Pane vamwe nanhasi vachingoramba vachingochema kuti dai John akanga aripo, dai upenyu hwangu hwakamira hwakadai. Asi mwana waMwari pakati pemanheru ano ndinoti tendera maareka upenyu kuti aende. Nokuti kana maareka achinge aenda, kana Mwari vachinge vodzosa maareka, haadzoke akadaro. Munotomapa maconditions okuti areka kana ichinge yodzoka ndairege kudzoka yakadaro, ndaiuye yakashongedzwa nendarama. Ndati areka kana ichinge yodzoka so pane pamwe kana vakambopinda kana vakambopinda mumba nebackdoor, kana areka ichinge yodzoka ndati toda kuti upinde uchipinda uchipururudzirwa. Areka yaJehovha inenge yadzoka manje yakatakura zvakanaka. Kana areka ichinge yodzoka munoiona vana vaMwari. Ndati pane vamwe vakarasikirwa nemabasa. Asi kana Mwari vachinge vodzosa areka kune avo vanenge vagona kumira vakatendeka pamberi paMwari, Mwari havadzose basa rakafanana. Mwari vanodzosa basa richinge rashongedzwa neimwe mbiri yausati wamboona. Makamboona here kana Mwari achinge asimudza zvinoshoreka ndandokubata kwavo? Ndatini vana vaMwari, rangarirai mimbiri yakaita vaIsraeri vachibuda mukati menzvimbo yeIjipita. Vakapinda mukati menzvimbo yeIjipita vasina chinhu, asi pavakanga vakubuda vanobuda vakagukuchira ndarama. Zvinonzi endai munotora zvamunoda, endai munokumbira zvinhu zviri precious kuti mupinde nazvo mukati menzira. Nekuti Mwari kana vachinge votanga kubata areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro. Areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro. Zvingarema zvingadii mwana waMwari? Pana dzimwe nguva malosses anoitika mukati meupenyu. Pane vazhinji vanogona nguva vakavhara mabusinesses, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Asi areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Tendera kuti areka iende. Kana ichinge yoenda inodzoka yakashonga mbiri, inodzoka yakatakura zvakanaka. Areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Vamwe vakatorasikirwa nemabasa vari panguva iyo yekorona. Ndobva vatanga kuchema zvichiita sokunge Mwari avarasa so. Asi ndatini areka yesungano yaJehovha. Iwe ramba wakakempa uripo paEbheneza. Nokuti kana areka yesungano yaJehovha ichinge yodzoka haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Mai ndatitsungai, hazvina mhosva nokuti makashayikirwa nemwana. Asi kana Mwari achinge ozviita zvekare, Mwari anoita mabasa makuru. Rangarirai muchinda, pane muchinda mumwe wandinofarira wandisingambofa ndakakanganwa kana ndoverenga ivhangeri. Muchinda unonzi Job akarasikirwa neareka yevana vake, akarasikirwa neareka yepfuma yake. Asi kana mukazoona pakupera kwenyaya yaJob, zvinonzi pfuma yake yakatanga kudhabhuliwa apo. So Mwari achiexpanda, Mwari achimuropafadza nokuti akanga agona kumirira ari panzvimbo yeEbheneza, kumira uri pana Mwari. Areka yaJob yakati yodzoka, yakadzoka ine vana vakanaka kupfuura pasi rose. Areka yaJehovha ichinge yodzoka, yakadzoka yatakura pfuma inopfuura pfuma yakanga ainayo. Ndo zvinoita areka yaJehovha. Pakati pemasikati ano wadii kumbotendera areka kuti dzimwe nguva iinde. Rega kuti areka ikutadzise kunamata Mwari mani. Ndati kushaya kwamakaita basa, mai kutorerwa kwamakaita basa nemunhu amaivimba naye uya, ndazvirege kukutadzisa kuti unamate Mwari. Ramba uripo paEbheneza, ramba uripo paEbheneza. It won't be long my brother, it won't be long my sister, as you are passing through my difficulties oupenyu. Ndati ramba uripo pana Ebeneza. Rega kuramba uchidemba mani nokuda kweareka yakainda. Iwe chingodzidza kuti uvimbe naMwari. Ramba uripo pamabvi nokuti breakthrough yako iri kuuya. Kana breakthrough yako ichinge youya,
uchapupura nomuromo wako kuti zviro kwazvo Mwari waIsraeri unosumudza marombe kubva muguruva. Areka yesungano yaJehovha haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Kana yakadzoka kuna Job, zvinhu zvapetwa kana zvapetwa 10 times more. Ndati zvinogona kuitika kwauri, zvinogona kuitika kwauri. Akawapo pamasikatano unoti ndine pana ndichigara ndichichemera areka yesungano yaJehovha yakaenda, asi pakati pemasikatano ndinoda kutenda Mwari nokuti shoko rasvika kwandiri rikati areka yaJehovha kana ichinge yodzoka haizodzoki yakadaro. Ndakuda kuti Mwari muchindipa simba rokugona kukempa ndiripo paEbheneza. Zvinhu zvichifamba zvakanaka ndiripo paEbheneza, zvinhu zvisina fambe zvakanaka ndiripo paEbheneza, mari iripo ndiripo paEbheneza, mari isipo ndiripo paEbheneza. Anoti Mwari ndinoda kuti mundipe simba pakati pemasikatano tinoda kunyengetera tinamatirawo vanoti Mwari ndipeiwo simba rokugonawo kumira pane kambo kanondiitira zvakanaka, kanoti handina simba rokumira pachangu. Tenzi mira ioneni, tenzi mira ioneni. Tisvika panguva yekunamata pamasikatano tinoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari ngaakuropafadzei mugone kuramba makamira makatendeka makamirira kudzoka kweareka. Mwari vari bhizi pakurwa hondo dzenyu. Mwari havakurasei, Mwari havakusii muri moga. Pakati pemasikatano chisvika pakunonyengetera Mwari ngaakuitirei zvakanaka. As you listen to this video, as you watch this video, as you listen to this audio, Mwari ndavakuitirei zvakanaka. Mwari ndavakurangarirei patakunamata pakati peino nguva patinonyengetera neoneko uchinyengetera mukati memwoyo uchiti Mwari ndibatsirei kumirira areka yangu kusvika yadzoka, nokuti kana areka ichinge yodzoka haidzokeri yakadaro, haidzokeri yakadaro. Tichasvika panguva yekunyengetera pakati pemasikatano. Zvinhu unodiwa uripo unoti ndanga ndakakemba paAPEC, zvinhu zvezvizvi zvandaiitai ndaingokemba ndiri pasimba rangu. Takuda kusvika panguva yekunamata shamwari tinokuintrodusa pa the Lord the stone of help, tinokuintrodusa paEbheneza ndando patinogara. Zvichifamba zvakaita sei tinoramba tiripo paEbheneza, hatibve. Tinokuintrodusa kana uripo unoti ndinodawo kuti ndiende ndinokempawo pana Ebheneza nevanhu, zvichirema zvingadi ndichakempa ndiripo ndakamirira areka. Kana uripo pakati pemasikatano zvandichanyengetera ndiwe unyengeterewo mumwoyo uchiti Mwari ndibatsirei, uchiti Mwari ndiitirei zvakanaka. Tichanamata pamasikatano. Kuna Baba vari kumusoro kudenga, takutendai changamire muponesi pakati pemasikatano. Vana venyu changamire, varipo vanzwa kutaura kwenyu, varipo vazhinji vakarasikirwa nemaareka mukati meupenyu hwavo. Pane vazhinji vanga vasiri kunzwisisa kuti vari kupinda here kana kuti vari kubuda, asi vaitirei zvakanaka pamasikatano. Rangariraiwo hana youyo unoda kupa upenyu hwako kuna Kristu Jesu. Muvaitireiwo zvakanaka, muvasimudzire, muvamutse mwoyo yavo, mugovaropafadza vose Mwari. Kune vamwe dzimwe nguva vari panguva yokutambudzika chaiyo, zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka, vamwe zvokudya chaizvo zvakupera, asi vaitireiwo zvakanaka. Muvarangarirewo changamire, muvape simba rokugona kumira varipo pana Ebheneza. Muvape simba zvichirema zvingadii mugovagonesa Mwari kuti varambe varipo vakakemba pana Ebheneza, nokuti ndo pane rutiziro rwavo. Tinokutendai Mwari, ungwai mupiwe mbiri mukati meupenyu hwedu kubva zvino kusvika nokusingaperi. Tonamata nokutenda. Amen. Amen. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei. Tisangane zvekare pane chimwe chirongwa, Mwari vachikurangarirai, Mwari vachikuitirai zvakanaka muzita nomuropa raMambo Jesu. Amen.